Yeah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Aiwa, tinotenda kuti tose tine mufaro uye tine upenyu, tine utano hwatinawo hwatakapiwa naMwari. Pakati pedu hapana ari kurwara, hapana ane pari kudzimba. Tinovimba tichiti hakuna uri kunhamo izvezvi, hakuna ari kutaura kuti vari panhamo izvezvi. Kana varipo, aiwa, shoko rinoti chema ino anochema. Tinokubata iwo maoko, kuti nyasha dzaMwari ngadzive nemi inzira yemunhu wese. Naizvozvo kana Mwari kutambudzika izvezvi nezvakasiyana siyana. Vanotambudzika nezvirwere zvenyama, vanotambudzika nezvirwere zvepfungwa, vanotambudzika nenhamo chaiyo panyika, kushayiwa chekubata, kushayikwa pamabasa, kushayikwa nechekudya chaiko, nekushayikwa nechekupfeka. Zvinova zvinhu zvinobata vanhu izvozvo zvinji. Vanhu vanowanikwa vachishaya chekubata, vanoshaya chekuidza mukanwa. Saka zvinhu zvinoitika nguva zhinji. Vanhu vari pakunamata, vanhu vari pakutenda, asi pane zvinhu zvinofanira kuti zviitike kuti kutenda kwenyu kuwedzerwe, nyasha dzaMwari dziwedzerwe. Satani diablos, shoko raMwari kuti Satani diablos akauya nezviuru zvenhamo namatambudziko, Mwari anouya nemabhiriyoni enyasha pamusoro pezviuru zvaSatani diablos nezvinengambinyu zvake zvaanoisa muupenyu hwedu, kuti vana vekutenda vabve pakutenda, kuti kutenda kwavo kuderedzwe, kutenda kwavo kusasimbiswe, kuti vasave munhu akakwana, uyo anonzi munhu akakwana, kuti ave mudyi wenhaka yeupenyu husingaperi. Ndachinangwa chaSatani diablos akaiswa pano panyika kuti aedze marudzi, kuti marudzi kana achinge aedzwa, Mwari awane kuwanikwa achitora vake vaakadana kwaari kuti vagova vake nekusingaperi. Pachazova neupenyu husingaperi. Kana pachizova neupenyu husingaperi, hazvingabviri kuti papinde munhu asiriye muupenyu husingaperi. Baba yenyu Adhamu akati atadzira Mwari, nemudzimai wake Evha vakati vatadzira Mwari, chekutanga Mwari chaakaita akabva ati arumbe ndapota, atuma kuti endai munowandisa muti weupenyu. Munhu zvaatadza akazodya muti weupenyu, tikapinda dambudziko huru pano. Vatumwa ndopavakaenda vachimhanya vakanowandisa muti weupenyu. Zvikanzi vanhu ava vakadya kubva pamuti weupenyu, nekutadza kwavaita nekuipa kwavaita hazvichabviri. Naizvozvo vanhu ngavafanire kuti vadye pamuti uyu, vazati varurama, vazati vazvipa zvipiriso pamberi paMwari. Mwari akati munhu uchadya achafa, asi kana munhu adya afa, munhu arikati afa. Kana munhu arikati afa, munhu azadzwa nezvakaipa, zvaazadzwa nezvakaipa angararama nekusingaperi nezvakaipa zvake. Mwari akati aiwa, ndine rimwe zano rokuzovapa upenyu husingaperi, asi ndicharipa kuna vanhu vasina kuipa pamwoyo, vasina kuipa pandangariro, vasina kuipa papfungwa dzavo, vasina kutomboipa kana zvipi nezvipi, asi vanoisa kutenda kwavo kuna Kristu. Obva vava nekutenda kuna Kristu, ndangariro dzavo dzoshandurwa, mwoyo yavo inyorerutswa pamberi paMwari. Naizvozvo zvakaipa zvose zvobviswa patemberi yaMwari. Temberi yosukwa. Kana tichinge yasukwa temberi, yobva yanzi aiwa yakukodzera kugara mweya mutsvene waMwari. Mweya waMwari neruzivo rwaMwari rwagara matiri, tobva tapiwa upenyu husingaperi muna Kristu. Saka upenyu husingaperi hwakagadzirirwa isu. Upenyu husingaperi hwakagadzirirwa ava nekutenda, ava vanonzi vatsvene vaMwari.
Saka usafambe uchitaura muromo wekuti ini handizati ndiri mutsvene. Vanopinda ushe hwekumusoro kudenga ndevatsvene vaMwari, vanonzi vatsvene vaMwari. Utsvene hwacho hunobva pakudiko, hunobva pakutenda kuna Mwari nekuita mabasa ezvakanaka, oshayirwa mhosva pamberi paMwari. Mwari obva akukudza mabasa ake mahuru. Ndozvinodiwa naMwari, vanhu vagowana upenyu husingaperi, vanhu vagorarama nekusingaperi, tigobata ushe pamwe chete naMwari wedu, Mwari mupenyu. Ndinoimba kuti hama neshamwari muri kwamuri ikoko, ndinoimba kuti aiwa mune pautano uye muri kunamata muri kwamuri ikoko. Rambai muchinamata, tsungai kusvika pazuva rekupedzisira. Ane munotsunga ndiye uchabata zvipikirwa zveupenyu husingaperi, kwete kuti takatanga pamweya toperera panyama munzira. Izvo zvezvo ndo zvatisingade izvo. Varoda kuparidza nzowadi, varikuzwa jinja rokufambawo. Tinofanira kuti zvatiri pamweya tobva taramba tiri pamweya pazvinhu zvose. Mukutenda kwedu nenyasha dzose dzoramba dzakaiswa pazvinhu zvomweya, toramba tichiita zvomweya, toregedza kuita zvenyama. Ndazvenyama zvakatukwa, mabasa enyama akadiwa aya, mabasa ezvakaipa, zvakaipa zvose nemarudzi azvo zvose, mwadoro, kuta fodya, kuta mbanje, kuta zvinodhaka. Mwari akati musapote muchibatwa nezvinobata zvenyika, asi batwai nemweya mutsvene waMwari. Munobatwa nezvinhu zvese zvinodhaka chete munomwa, spiriti munomwa, chlorophll munomwa, body acid munomwa kuti mudhakwe, kachasu munomwa kuti mudhakwe. Zvese zvinodhaka chete munhu anoda kuti asipe anwe adhakwe. Ndo mabasa enyama. Saka nyama yakatukwa yakawanirwa nzvimbo pano panyika, zvikanzi nyika iyo ndichaisa mumoto, pamwe chete nenyama iri panyika ndichaisa mumoto. Hapana nyama ichasara panyika iyo. Nasatani diablos amene achakandwawo iye mumoto. Saka inawe kuti titendeuke hama dzedu. Tendeukai pamberi paMwari, ushe kudenga hunoswedera. Tendeukai kwamuri ikoko, mwoyo yenyu ngaitendeuke kuna Mwari. Mapiwa rimwe zuva rekutendeukira kuna Mwari. Mapiwa mumwe mukana wekuva pedyo naMwari. Mukana wamapiwa ndewekuti mudane kuna Mwari achiri pedyo, mudane kwaari kuti mutendeuke achiri pedyo. Mashoko aya haringaive somo album toramba tichikoridza chete, tendeukai ushe kudenga hunoswedera. Panofanira kuva neshanduko pakati pavanhu vanonzwa shoko evhangeri yaMwari. Shanduko iyoyo vanhu vanofanira kupindwa nesimba rekudenga, votendeukira kuna Mwari, vodzoka pandangariro dzavo, vodzoka pamabasa avo nekuita kwavo. Zvose ngazviitwe kuti Baba vari kudenga akudzwe, zvose ngazviitwe kuti Baba vekumusoro-soro vakudzwe nekusingaperi. Tive nekutenda kuna wakatuma Ishe wedu, wakapa ushe kudenga napanyika, kuti wose namarudzi ose anonamata amukudze iye, nekuti ndiye Mwari. Tinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye une ndebvu chena, iye ugere pachigaro chekumusoro-soro, iye anonzi kumusoro-soro wacho. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Tinokudzawo Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Neropa rake takasunungurwa, tikapiwa upenyu nekuda kwaiye. Dangwe kubva pane vakafa panyika ino, dangwe kubva panyama panyika ino ichaenda kudenga, dangwe muushe hwekumusoro kudenga. Ishe wedu Kristu Jesu ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Tinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wezvokwadi, azati ari chipoko, azati ari Holy Ghost, azati ari mudzimu inoyera, uzati riri svikiro, uzati riri kana homwe, azati ari piyo kana kuti azati ari damureta, asi ari mweya mutsvene waMwari, mweya wezvokwadi, mweya mutsvene waMwari, Holy Spirit, ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Noiba kuti zvananchitaura zvose zvanzwikwa, ndikona zvichetiingo chadzima andimushandisa pano siseichitora ichi. Hosana, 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 Nai Baba.
tinotenda kuna Mwari anotiunganidza achitisanganidza zuva rakanaka kudai. God is good all the time. All the time God is good. Tinowanikwa tiri pamwe chete tichifara nhama dzedu, tichikwazisai, tichiti rugare kwamuri, tichiimba kuti manzwa kuparidza kwanai muchiita kusvika panguva ino. Awa kana paine papotswa tinototi tipabatire pamberi, tifambe pamberi nebhora redu. Tenzi unonyaradza marudzi ake, tenzi unonyaradza vana vake, tenzi unonyaradza marudzi ose akasiyana-siyana, kubva kwakuru kuenda kwadiki, kubva kuvarungu nevazataro varungu, tese tinonyaradzwa naIshe. Mwari anonayisa mvura yake pano panyika, kune munhu unotenda, kune munhu usingatende, nemunhu anonamata kumadokero, munhu anonamata kumabvazuva. Mwari anonayisa mvura yake akati zvose ndichazvipa pakati pevana vangu. Ndokunzi Isaka naJakobho. Isaka ndakamuda, Isaka ndakamuvenga, asi Jakobho ndakamuda. Saka ndizvozvo Mwari ane vaakada panyika, uye ane avo vaakataura kuti havazati vachizopinda kuushe hwake, ane vaakagadzira kuti vave vake, ane vaakapa ivo kuna Ishe wedu kuti vave vake. Naizvozvo vaKristu ndevapiko? VaKristu ndeavo vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, vanotenda kuti aiwa isusu tinoponeswa neropa raIshe Kristu Jesu, nokufa nokumuka kwake, kufa kwake nokumuka kwake, nesuwo tichamutswa nezuva rekupedzisira. Naizvozvo Ishe wedu zvaakaenda kurufu saizvozvo akamunzwa nemweya waMwari akaenda kudenga, nesuwo tichamutswawo nezuva rekupedzisira nekutenda kwatinako maari. Saka kutenda kwatinako muna Ishe wedu ngakugare kusimbiswa uye ngakusimbiswe, kuti tisarasikirwe nekutenda, nekuti tikarasikirwa nekutenda hakuna angamuke, hakuna angadzoke. Saite pfungwa dziya dzavanhu dzekuti vanhu vanoti aiwa afa apera, akafanana nekenduru rinongobatidzwa rodzimwa. Ipapo kuti tichitaura tichiti aiwa ikoko kwakuzi kutenda, hakuzati kuri kutenda kuti tinongoti ikenduru, zvairi kenduru upenyu hwemunhu vanongorarama munhu obva adzima sekenduru, hakuna kumuka kwakafa. Ipo paine chapter yakanyorwa kunzi vakange varangana vaFarisi vakati tobata sei murume uyu timwanire mhosva, vakati ngatimubvunzei pamusoro penhau dzekumuka kwakafa. Vakauya kwaari zvikanzi naIshe wangu, ko mukadzi kana aine murume wake aine vanun'una vanosvika 7 vanun'una, mukoma obva afa vasiya mukadzi wake, mukadzi anenge awani, zvikanzi handiti mukadzi pachirudzi chedu anopiwa munun'una obva agara nhaka maiguru, obva ava mukadzi wake, munun'una obva afawo, kwabva uya munun'una womunun'una, obva atora mukadzi, obva aitawo mukadzi naye, obva ambowo mwana, obva afawo munun'una womunun'una, kusvika munun'una womunun'una atora mukadzi. Mukadzi uyu akazofa achaziva mukadzi wake komushe wekudenga. Wadamudzwa kuti mukomana achataura sei, achatsenga mazwi, achatanga kupindura here nhau yekumuka kwakafa. Kana akamuka akati mukadzi anenge ari wawo wese tomubata tichiti waita upombwe nemagwaro, hakuna zvakadaro zvokuti mukadzi anenge ari mukadzi wanhu vese kudenga, asvibisa denga, batai munhu. Ishe akati imiri kusakwana, hamuna kuzwa here kubva pakutanga kuti akausika vari mumwe chete, mumwe murume mumwe mukadzi, muushe hwekumusoro kudenga. Hamuzati muchizova nemurume kana kuti mukadzi, apa sisina kunzi mukadzi wangu, hakusina kunzi murume wangu, asi mese mavana vaMwari. Saka zvemamarriage zvinoperera pano, zvinoperera pano panyika. Mukadzi wangu murume wangu, mukadzi wangu murume wangu, kana waushe hwekudenga, taakudenga, tavana vaMwari, taazvipenyu zvekumusoro kudenga zvisingafe. Kafananidzwa nengirozi dzekudenga, ngirozi dzinenge dzitori pasi pedu kana taakudenga. Tine kubwinya kwatakaiswa pamusoro pedu nawo, nokuti takabarwa mumweya, tikabarwa tikava vana vekubwinya, tikava vana vaMwari vakabarwa nemweya waMwari. Tashara nevatumwa vakaita kugadzirwa naMwari. Isu takaita kubarwa kubva muchipenyu chinogara nokusingaperi. Naizvozvo izvo anodana achabarwa muna Kristu achanga aine kubwinya kwaKristu maari, anenge ari mwana waMwari kwazvokwadi.
Saka hama dzangu musacheme pano panyika. Hamuna matambudziko. Ishakataura kuti varombo muchagara muinavo. Muchagara muinavo varombo. Isha harambotaura kuti hanzi varombo vachapera panyika. Hakuna murombo. Hapana achafa nemari yese pacho panyika. Saka Isha anakuira zvekuti aparidze kuti muchafa nemari. Saka hakuna munhu akaparidzirwa naIshe kuti muchafa nemari kana ndaenda kuna baba vangu ndinokumbira imwe yamuchende kuti mufe nemari. Kwete. Varombo muchagara muinavo. Muchanokumbira imwe yamuchende yaMwari. Takudzidzisei izvozvo zvifanira kuti zviitwe. Zvinenge zvasara zvacho zvichazadzisa kana ndichinge ndichiuya. Naizvozvo mweya waMwari ari pamusoro pedu. Mweya waMwari anobata nesu. Mweya waMwari anodzidzisa shoko evhangeri. Mweya waMwari anoita kuti unzwe shoko iroro urigamuchire uritende. Navo vakanyorwa mazita avo mubhuku kuti vagova neupenyu husingaperi. Vanoti vakanzwa irorire vanoti amen, kudenga kwakanaka. Vanotendeuka kubva pamabasa avo. Asi vanotendeuka seiko kana pasina vaparidza vanovaparidzira shoko evhangeri. Ivo vaparidza vanoparidza seiko shoko kana vasina kutumwa. Naizvozvo hama, shoko evhangeri inouya kwamuri, inosvika kwamuri. Nhasi unokwanisa kuiona nhasi mangwana weipotsa, asi kuswera mangwana iri paFacebook unosangana nayo chete. Obva wanzwa evhangeri ichitaura zvimwe chete zvokuti tendeukai ushe kudenga hunoswedera. Tendeukai ushe kudenga hunoswedera. Ende ushe kudenga kana hoswedera timirire zuva kana misi yatisingazivi. Nokuti zuva ratinoziva kuti definitely riri kusvika izuva rekufa kwemunhu. Zuva rekufa kwedu tinoriziva kuti tichafa uye hazvina makore mazhinji tichinge tiri pano panyika. Mungwanisa kufa nhasi chaiye chaiye, zuva rako rasvika. Mungwanisa kufa mangwana, zuva rako ratosvika. Saka ushe hunenge hwatoswedera ukatombona watofa iwe nhasi chete. Ushe kudenga hwatoswedera nokuti hausisina kana mumwe mukana wekutendeuka. Hausina kana mumwe mukana wekuzviteura pamberi paMwari kuratidza nzira dzako. Hazvatovharana. Zvatovharana. Saka kana tichiti tendeukai ushe kudenga hunoswedera, titaura tendeukai unokwanisa kufa mangwana chaiye. Tendeukai nhasi, anonzi nhasi. Vanhu ngavatendeuke pandangariro dzavo, vanhu ngavatendeuke pamwoyo yavo, vanhu ngavatendeuke pamweya nekuita zvokwadi, zvokwadi igare mavari. Ndaa kana zvokwadi ichinge yabuda, mweya womunhu achinge abuda kubva mumunhu, seri kweguva kuna muna mato, seri kweguva kuna munyengetero, nguva yekutendeuka ndiyo pano panyika. Ukasatonzwa evhangeri ukasatotendeuka, uchaita sajaya mupfumi wakanga achiitira zvakaipa kuna Razaro, asi akazoti kudenga Razaro achiona jaya mupfumi uyo ari kutsva, ari kukumbira mvura, ari kupemha mvura kuti dai mangotumira Razaro nedonho rezaro akutonhodzoka uro pangu. Kubva zuva iroro jaya mupfumi akakumbira mvura, nanhasi achiri kungotsva mvura isati yauya. Ende mvura haisi kuzouya. Ndiwo nzira dzedu dzatakatarisana nadzo hama, ndiwo nzira dzatakatarisana nadzo. Kana wazofa usina kutendeuka ucharangarira mashoko aya uri kwadhesi kuti ndakainzwa evhangeri iyi mufundisi achiparidza, asi ndakaomesa musoro nedzoro rangu ndikariomesa, ndikaomesa mwoyo wangu nekutsipa ndikaomesa, ndikatuka ndikati hazvina basa zvaari kuparidza izvi. Dai ndiri mumwe ndakatendeuka. Zvinodai kunonzi kufunga kwebenzi kuti dai ndakaita zvakati, dai ndakadai. Kufunga kwebenzi nokuti zvawaifanira kuchita wafanira wakaita kare, apo wakurangarira nokuti zvapfuura, wakurangarira nokuti wapinda mugomba rakadzika, wakurangarira apo hapasina nguva yekudzoka. Zvakafanira munhu anoti accident achidhiraivha rori, usikopinda nerori, achisikopinda mubridge kana kusikuita head on nerimwe rori. Ndaa yekuti anga achimwa doro akadhakwa. Munhu iyeye akatyoka makumbo ese ogara pawheelchair, anenge achitaura kuti dai ndisina kufura nepabhawa, ndisina kudhakwa, ndisina kumwa doro, dai ndine makumbo angu nhasi. Ikoko kunonzi kutaura kwebenzi. Dai haari kutaura haachafa akadzorera makumbo akadambuka akachiorwa akadamburwa, makumbo haachadzoka nadai. Dai kwanguva kutaura zvokuti varume ndakatadza ndikaita zvakaipa chaizvo, saka ndombe dzisina yadzo musaite sezvandakaita. Otofanira kutotanga kutoparidzira vanhu kuti musamwe doro muchidhiraivha, oti vamuparidzi akasimba. Tonoramba uchiti dai ndisina kuendako, dai ndisina kumwa doro, dai ndine makumbo angu, dai izvezvi ndakatodhiraivha marori Afrika yese. Dai kutaura kwebenzi. Wakatadza iwe. Ngamura makumbo chiparidzira vamwe kuti vasaitewo nenzira iyoyo.
kwete kuramba wakarara kumba kwako wakarara nemusana kudaiso ndikofuka dai ndisakupinda murori dai ndisakuistanda rori ndakadhakwa dai nditi mabasa izvezvo. Enda unoparidzira vamwe marudzi, uudze mamwe marudzi kuti arume nyaya iyi yatinopota tichiita yekunwa dodo tichidhraivha ndiyo medzisiro yacho iyi, ndiri pano nhasi nekuda kweizvozvo. Ikoko ndokunonzi kupupura kwazvokwadi. Pupura zvazvokwadi kunoita kuti vanhu vatendeuke. Evhangeri anokuvaudza evhangeri yezvakaitika, yezviri pachena zvavanoona, kuti vava nekutenda kuti aiwa kana murume uyu achitaura kudai so akazvipinda akazviita. Saka izvozvezvo takumutenda murume uyu kuti hatichamadoro isi tichidhraivha. Ndiyo evhangeri yakafanana neyaKristu, kuti Kristu anouya achitaura kuti varume siyanai nezvakaipa. Ndakazvarwa mubereko wemukadzi, ndikauya pano panyika, ndikararama pano panyika kubudikidza nembeu yakabuda kuna amai vangu, ndikazvarwa semucheche, ndikararama pano panyika, ndikaona zvizhinji sezvamunoona imimi navakadzi vese vakanaka vakanga varipo pano panyika. Ndakavaona asati ndakuvabata, zvose zvakanaka zvemadzimambo ndakazviona asati handina kuzviba. Saka nyika ndakaikunda, nemiyo unofanira kuikunda. Saka Kristu achikuparidzirai kuti kundai nyika nezvose zviri mairi, ndapano panyika hapana kana chitsva, zvose zvakanga zviripo. Zvose zvakanga zviripo, hapana kana chinyowana. Tange pano vakadzi vanyowana mugadzirwa, aiwa mukadzi akazvarwa kubva kuna Ivha ndiye aripo nhasi iye. Silivhera nendarama yamunoda ndiyo inocherwa pasi, ndiyo yaicherwa namambo Soromoni, ndiyo inocherwa makorokoza uko vakabata mabhemba imwe chete. Saka hapana chakasiyana, hapana chachinji. Saka togotadzira Mwari seiko nezvinhu zvagara zvisingachinji. Zvamazuva ano zvipiko, zuva rekubva kudhara raingopisa nanhasi zuva riri kungopisa. Zuva rinobva rakachinja, zuva rinongomuka rine chando, zuva rinobva richipisa ndaizuva. Iwe ndoromuka nhasi aini ndamusaladi, ndakazvarwa ndisiri musaladi, nhasi ndamusaladi. Saka zvopfeka magemenzi izvi zvifugama haiwa kana ndakaisa maoko muhomwe saizvo zvinhu ndichitaura chichirungu chatakadzidziswa nevapambe pfumo, tichitaura ndimi dzekunyepa dzisati dziri ndimi dzazvokwadi, tichitaura ndimi dzinofadza hama dzedu nekufadza mwoyo yedu, ndimi dzisingazivikanwi kudenga, ana rabhakasha ana rahwatwati, muchitaura ndimi dzakafa, ndimi dzechirungu. Hapana kana chinyowani pasi pezuva. Tendeukai hama dzangu, mubve pane ndangariro dzezvakaora kuti muwane zvipenyu. Zvakaora kubva nyika ichibarwa, zvakanga zvagara zvakaora, zvakagadzirirwa moto pamwe chete nenyika. Nyika yamunoda iyi yakagadzirirwa moto, nezvose zviri munyika zvichaiswa moto, nenyama yakaora isina kutenda ichaiswa zvakare moto, nababa wedu Satani Diablos achaiswa zvakare moto. Saka hapana kana chitsva kunze kwekunamata Mwari kuti tisabatanidzirwe nemoto. Hanzi unoparidza seiko muchichikidzira vanhu? Aiwa, hatisi kuchikidzira. Tikakuudza kuti pambapo pane mbwa inoruma, hapana kuchikidzira, asi takuudza zviriko. Enda ikoko unoona. Enda ikoko unoona. Pamba pane mbwa ukatopapinda patori nane nokuti uchabuda uchitiza ikoko. Asi hadhesi kana wapinda uchadzoka wanyura. Kana chikuparidza zvinooneka nezvinobatika, varume musaita zvakaiso munoenda kumawere. Mufanira kuteerera mashoko atinokuparidzirai. Mashoko atinokuparidzirai anobva mushoko raMwari Bhaibheri, naizvozvo mashoko iwayo akasimbiswa uye ndazvokwadi. Saka ndichikuudzai varume kuti kuseri kune hadhesi. Zuva rako iwewe ushiye kudenga hunoswera nhasi kana mangwana chaiye unenge wabva pano panyika, ende ndo kwauri kuenda ikoko. Saka kana chikunyaurira aisa izvozvi, inaure kuti mutendeuke mubve pakubata kwenyu. Ukaona hana yako ichirowa uchichikidzirei, ziya kuti hauna kururama pamberi paMwari. Tendeuka utoti glori yashoko rasvika kwandiri. Ude kuzvikudza, sazvikudze iwe, nozvikudza kuti uraniko. Akasika denga nenyika chaiye haana kuzvikudza. Mweya yekuzvikudza ndi Satani Diablos. Kuna mweya mutsvene waMwari anozvikudza, nokuti haana kubva kuna anozvikudza.
uye zvaanotidzidzisa haatore kune unozvikudza, asi akatora kune unozvininipisa. Asi wakakudzwa iye nesimba nokubwinya, akakudzwa mazita, akapiwa zita dzatirapiwa mamwe mazita ese pano panyika, akapiwa zita iroro rekuti Kristu, akapiwa ushe kudenga napanyika dzose. Mabvi ose anogwanama pamberi pake, kubva kudenga kusvika panyika, nevari pasi penyika nevari pasi pemvura. Mabvi ose anogugama pamberi pake, anomunamata. Chigwanya naMwari ngakudze pazvino nekusimba pera. Yavhura basa varume tinoiwana kuna madzimambo 1:17 chapter mukati 8 namba mukati mavara makuru varipo. Muprofita Eria unotumwa kushirikadzi paZerafati. Nhamo yakati yarova, chiprofiti chaprofitwa, Mwari wataura warova nyika kuti pave nenzara makore anosvika 7. Pa 7 years vachirwa nenzara kusvika muprofita azokumbira Mwari wasunungura. Nhamo isati yarova, vanhu vese vaigara vachiguta. Asi nhamo yakati yasvika, Mwari ataura shoko rake kuti nyika ngairove. Nyika yarohwa, matumwa ekudenga akasumudza maoko, vakati nhamo ngaipinde. Nhamo ikapinda. Nhamo yapinda, pasina kana chekubata, pasina kana chekudya. Mwari akatuma muprofiti wake akati, enda unoona kunenge mukadzi wauchaona ikoko anogara nekamwana kake, ingori shirikadzi, haana kana chekubata. Izvi zvida kuti uende ikoko, uende ikoko. Mwari anamunza mishini yake, akangokuti enda ikoko. Nauri pano hama inawe kutenda, kuti tofana kuva nekutenda kwazvokwa, kwete kutenda zvatinoona. Vakaropafadzwa vanotenda zvavanonzwa vasati vaona. Musaite sana Thomas nokuti akamirira iye kuti aone maoko aIshe, akaona parutivi paIshe kuti agowana kutenda. Ishe akadzoka kudenga, Ishe atoenda, akati adzoka, Ishe atoenda, akaona mukomana ari tanharo chete, akati handisi kutenda. Kusvika ndaona maoko ake, munogomona sei mini ndisingamuoni. Kusvika Ishe atongosiya mabasa ari kuita kudenga, akadzoka achimhanya. Zvikanzi yokomana iyo chiko chinonetsa maoko aya, akabata maoko pasaidhi apa, akabata pasaidhi apa, akati zvishuwa ndimi. Saka iwe zvanga uchida here izvozvo? Seiko usina kutenda hama dzako zichikuudza kuti vanoona? Akangoti boy. Saka sei iwe usina kutenda? Tikakudza kuti ushe kudenga unoswedera. Sei usina kutenda? Tikakuti tendeukai ushe kudenga unoswedera. Sei usina kutenda iwewe? Tikakudza kuti tendeukai nhasi anonzi nhasi, nokuti rufu rwako kuti nhasi kana mangwana chaiye. Sei usina kutenda? Mwari ari kudenga, Mwari ari kukudai denga. Nyoresai mazita, tendeukai. Sei usina kutenda? Semukadzi wepaZerafati akazotenda aona basa raMwari. Sei usina kutenda kune zvamunonzwa, muda kutanga maona? Vamwe vanoda kutenda vachinge vashandirwa navaprofiti, vamwe vanoda kutenda kana vachinge vaprofitwa, vamwe vanoda kutenda chaizvo izvo kana vaona pakawanda vanhu, voti aiwa kana pakawanda vanhu, saka zvakadaro nakutenda raakutaura kuti pakawanda vanhu. Andrea akatumwa kumukuru wekandasi, aibva kutemberi, aibva kujerusarema kutemberi, achiverenga bhaibheri. Mukunda wekandasi, mweya mutsvene waMwari akamuona achiverenga bhaibheri ari muchigoro chake, achibva kutemberi sesande, uyo achibva kunobata svondo, munhu waMwari achiverenga zvake. Andrea akatogara zvake ari kune rimwe guta, atoti pasi pemuti. Mweya waMwari akasvika ipapo akati, Andrea, da kukutora kuti ubve ipapo. Pane murume aizvozvari mungoro ari izvozvi anonzi murando wekandasi, mukuru wekandasi. Izvezvi ari kuenda, ari kubva kuchechi, izvezvi ari kuenda kunyika yake Ethiopia. Asika ari kurava bhaibheri asi haasi kunzwisisa. Da kukutora uinde umuparidzire shoko evhangeri yazvokwariva, umupatsanurira magwaro. Mweya waMwari akatora Andrea mumweya fizikali, yakatorwa fizikali, kusumudzwa ari paari pamwe nomweya, akatorwa fizikali akaerekana aisvika kuEthiopia. Murando wekandasi uyu akutosvika kumba kwake, pamba pangu apo parodhi pacha, pane murume akamira pakati perodhi ari kumisa ngoro. Chiriko ubvunzei ari kudei? Murume akati, andinonzi Andrea, ndatumwa nemweya, ndabviwe uri kuverenga magwaro asausi kuanzwisisa. Zvikanzi Mwari ngaakudzwe, ndandikuverenga magwaro asi zvishuwa ichokwadi hapana chandiri kuzwisisa. Ndabva Jerusarema kusvika izvezvi panapa ndichikorava chete, asi zvese zvakarava hapana kana chanabata kana hwani. Saka zvirokwazvo Mwari anenge akutuma murume, chipinda mukoro utaure tinzwe.
Andrea akapinda mungoro akagara ari tu, akamuvhurira magwaro akamuparidzira shoko evhangeri yekudenga, akamuparidzira Kristu. Akaona kuti aiwa zveshuwa zvakuzaruka, mweya mutsvene waMwari ataka kubata basa murando wekandasi. Shoko murando wekandasi atenda akati aiwa murume ravanoudza nhasi ravakazarura zvakawanda muupenyu hwangu, ndangariro dzangu dzashanduka. Wataura nawe kubhabhatidzwa, heyo mvura iyo, tibhabhatidze izvezvi, togomirirei. Andrea akatoburuka mungoro, nemurando wekandasi akaburuka mungoro. Masoja akatogadha paive kuti shefu abuda. Shefu akati mumvura unova tiri kubhabhatidzwa nhasi. Andrea akasiya abhabhatidza murando wekandasi parodhi, pamugwagwa, pamvura yaingorereka paya. Murando wekandasi akatopona. Saka seiko iwewe usingatendi? Sei usingatendi kuevhangeri, tikaparidzira evhangeri? Zvipiko zvinoparidzwa, zvipiko anongoti mazindebva, anongoti kusviba. Aizati evhangeri andikuparidza, haine ine pendi handinayo, haine ine tembo dzandinadzo, haine kana nemari yandinayo, haine kana nemhuri yandinayo, haine kana nyika yandinayo, asi andinoparidza ndeushe kudenga. Seiko usingatendi iwe? Sei usingatendi iwe? Unofanira kuti utende. Kana wava nekutenda obva wabhabhatidzwa muzita raBaba naMwanakomana neMweya Mutsvene. Seiko usingatende kuti nhasi anonzi nhasi, mangwana unofa iwewe? Nhasi anongofa. Isusu hative tinozorodzwa naMwari. Pane zvakasiyana ipapo. Pane kufa kwavanhu vasina kutenda, iko ndokunzi kufa. Isu tine kutenda kuna Ishe Kristu Jesu takabarwa patsva, tinenge takazorora. Ndatizoona kuti tichamuswa pazuva rekupedzisira. You only live once. Kutotaura kachirungu kekuzvikudza. You only live once. Saka hey, just do what you want. Ne. Zvipiko, gara pasi. Satani ari kukumomotera. Satani ari kukuvhara ndangariro nenzeve kuti unzwe. Ivaiva vanokutenda. Kutenda kuwedzerwa mamuri. Kana kawedzerwa mamuri, mutenda kune zvamusati maona, asi mutenda kune zvamakanzwa. Nezvamuri kunzwa ipapa tichikuparidzirai, ndazvandiri kukuparidzirai, hazvina kutanga kuparidzwa nhasi. Kune vakafamba kare, naPauro naTimotheo vakafamba nayo iyi yatiri kuparidzwa. Imwe chete yakaparidzira murando wekandasi, ndiyo imwe chete andiri kukuparidzira panapa. Kutendeuka nhasi anonzi nhasi. Murando wekandasi akarinzwa kamwe chete akati izvezvi ndakuita action, tibhabhatidze izvezvi, akandobhabhatidzwa akapona. Asi iwewe unoti kuti anozozviona, ndichazozvita kana ndane mari, kana ndazorora, kana ndarorwa, handipachazoita zvokunamata. Otherwise, machechi unonetsa machechi, kubirwa mari, mutorerwa mukadzi wako, machechi. Ndiyo evhangeri yamunoparidzira. Machechi hamuna kumira musha, machechi hakusi right. Vanhu ndo vasiri right, asi chechi yaMwari yakaungana zvakanaka iri right. Iwewe nevanhu vako ndiye musiri right. Chechi chipatara chomweya, kuti mweya yavanhu ipone, ndo munoponera vanhu. Kana vanhu vachinge vapona imomo, nenyama dzavo dzinochengetedzwa. Mwari unotaura kudaro. Ishe wangu Mambo Dhavhidhi anotaura achiti, Ishe wangu Mwari wangu, zvamakandisa paruoko rwerudyi rwenyu, chindichengetedzai, nenyama yangu ichengetedzwe naiyo. Saka seiko tichigotadza nesuwo kutenda kwakadaro, kuti nesuwo zvatakabarwa patsva Mwari, zvatiri vana venyu, nesuwo nyama dzedu ngadzichengetedzwe. KaIsraeri keke, kana kaIrani keke, vanokwanisa kukanda nuclear izvezvi, asi nuclear iyoyo nokuti takachengetedzwa nyama dzedu naMwari hatiti. Vanotsvira ikoko, zvinoperera ikoko. Shamizika kuti kubhomba rakandwa vakuona seiko? Aiwa, vanhu vaMwari. Mwari anochengetedza vake. Kana nguva isati yakwana, Mwari anochengetedza. Kana ndariro ndine pamwe pandakaposwa ndafa, so ndiMwari akakuchengetedza, akakupa mumwe mukana wekuti ushumire Mwari, upupure zvakanaka pamberi paMwari, utendeuke.
taushe kudenga kana wasikwedera rufu rwako chairo tatopete tatosvika paushe kudenga kapai patatitendeuka ushe kudenga unoswedera pada kuguma kwenyika kunokwanisa kuitika asika zvinokwanisa kutangira zvese izvo nokuti hapana noziva dheti kana misi asi dheti rekufa kwemunhu zinoriziva kuti munhu achafa nhasi kana mangwana munhu anongofa saka ushe kudenga kwauriyo unoswedera mangwana chaiyo kana watofa zvatobvarana zvakanyorwa pamusoro pako mubhuku. Maiziva here kune mabhuku, kune bhuku remabasa enyu rinenge chinyorwa pasi. Nhasi mufundisi waparidza shoko evhangeri kuti vanhu vatendeuke, vanhu vati ameni, vaiswa full stop. Zuva rangu ranhasi ranopfuura, rangu bhuku ratonyorwa nebasa randaita ratonyorwa. Iwe rako John Chimuti waenda kubhaa wakarwa nevanhu, akarwa nemabhodhoro, wakaenda kumba akanosungwa nemapurisa full stop, akapiwa 10 years mujeri full stop. John Chimuti ane 10 years asipo pamusha, akavharirwa nenyika nehurumende. Bhuku make makanyorwa kuti akaenda ane 10 years dzaakanyura nemabasa ezvakaipa zvenyika. Kuti akatendeuka here ari paari ikoko. Ndakaiva masikatotendeka pana umwe anoti awesi akaenda kujeri, awesi mutsinya utokwedzera. Vekudenga vaudza kuti akatendeuka here zvaakaenda ikoko. Ndave nyika anokwanisa kukubata wokutonga asi pamweya wakatendeuka here iwewe pamabasa ako ezvakaipa. Kana wakatendeuka ikoko mubhuku zvanyorwa kuti ari kuchitorongo ikoko gore rechitatu akatendeuka akazvipira kuna Kristu akajorodzwa ari kuzandomu. Vekudenga voti amen, glory yaMwari yakanaka. Opedzisa 7 dzako dzasara ikoko, denga richipembera kuti tinoenda rutorongo. Ogodzotanga kutoparidza shoko evhangeri mujeri imo muzandomu imo muchiparidza shoko. Robva rauya bhuku robva ranyorwa kuti kubva paakatenda akapiwa simba naMwari rekuparidza, ari kuparidzira vamwe mabhanditi kuna vairi kana vatatu vatendeuka nokuda kwake. Denga robva rati glory yaMwari yakanaka. Mwari gabo kwewo rako ranyorwa ripi? Hauna kusungwa iwewe, hauziva tiri mujeri pari panyika. Rako ranyorwa ripi? Saende kure uku svondo rino charapfuura iri, tikanda kuti tinyore izvezvi rako rawakaita iri svondo rapfuura iri pamabasa. Akaita mabasa api ezvakanaka, akaita mabasa api ezvakaipa. Tabhuku iri ronyorwa mabasa ezvakanaka nezvakaipa, zuva nezuva raunoita rinonyorwa bhuku. Saka ivai vanhu vanotenda pane zvavanonzwa, kwete kutenda vaona. Semukadzi uyu paZarefati katinoprofita Eria anozviti zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri neEria richiti, simuka uende Zarefati panyika yeZidhoni ugarepo. Tarira, ndarayira shirikadzi igerepo kuti ikupe zvokudya. Manzwa, Mwari arayira shirikadzi kuti ipe munhu waMwari zvokudya. Asika mira kuzonzwa pamberi apa zvazoitika munhu waMwari akuchikumbira zvokudya zvaatumwa. Sindakubvira zvokudya. Munzwe kutaura kucheta mukadzi. Kana Mwari achituma vanhu, ane nzira yaanotuma nayo vanhu. Munhu atumwa naMwari uzatumwa naMwari panapa chamanogara dzine nzara ndipeshe kuti. Atumwa naMwari panapa hana zvachokupfeka. Asi Mwari kana akutuma munhu, anotuma munhu neuchenjeri, uye munhu anozvika kupisa. Nhai amai, hamunohere kana shangu chekupfeka nyangwe zvipapatapatawo zvamunongoendesa kukereke zvezvo ndokuiswa waya ipapo ndikwanise kupfikawo pasi. Mwari akudi atopedza kuti kuzvikudza kuti anonetsa pamenzoka. Naizvozvo akasimuka akaenda Zarefati. Wakati asvika pasuo reguta akaona chirikadzi yakanga igerepo ichiunganidza tsotso ichida kutobadzaka moto. Akamudana akati, amai, svikai pano ndine mubvunzo, ndokumbira ukanditorerewo mvura shomanene mukombe wenyu ndimbonwa pandabva kure. Igore renzara iri,
7 years nyika yakabatwa nenzara. Mwari asimudza ruoko akati nyika icharwa nenzara 7 years kusvika vatendeuka. Hakuna chikafu, hakuna chekudya. Munhu waMwari akumbira mvura. Zvino wakati achienda kuzoitora, mukadzi akataura aiti, baba mira ndikutorerei mvura mumba umu. Atendeuka kuti aende kunotora. Zvikanzi chine munhu waMwari, nditorerei mvura shomanene mukombe ndimi. Zvino wakati achienda kunotora, akamudana akati, ndondivigiraiwo kana chimedu chaicho chechimwa muruoko rwenyu makudzoka nemvura. Ndokumbirawo mvura. Aiwa, mvura iripo, ndinotore mvura. Mobva mauya nekamedu kechimwa muchimvura ikoko. Munhu waMwari uyu iye akati, naJehovha Mwari mupenyu, handina chingwa ini, asi ndine katsamwa kamwe chete kehufu mudende umo, namafuta mashomana chaiwo anogara muchinhu. Tarirai, ndakanga ndichiunganidza zvitsotso tuviri kuti ndibatidze moto, ndichiti ndoenda ndizvigadzire hangu inini nemwanakomana wangu tobika kasadza kadiki kekupedzesera, tidye hedu tobva tafa. Ino ndamamba kuti mutoro kachingwa. Sei muchituka sei munhu waMwari imi? Ipapo Eria akati, usatya hako mukadzi, enda undoita sezvandataura, asi chimbondiitira inini kachingwa kadiki undivigire icho, ugozviitira iwe nemwanakomana wako pashure. Yanauye kutenda yakuonekwa kuti vachatenda here kutenda. Ndavakumbira chingwa zvavo zvekuti vachadya vachafa izvo. Vane kutenda here kuti vachandipa chingwa ndine zvandichaita pano zvichava zvokudya. Varayirwa kugara naMwari vavo. Varayirwa. Saka kurayirwa kwavaita zvandiri kukumbira izvo zvifanira kunge zvinetsa kwavari. Ndipei kachingwa inini ndimbotanga ragadzira kangu kadunhu. Inini ndokuona. Munhu waMwari vanoti kutendera mai avo, baba ava ndikavapa kachingwa kotozita seiko nyaya nauya tiri kutaura tofa zvedu. Nokuti zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, ufu huri mudende umu haungatomboperi, namafuta ari muchinhu haangatomboshaikwi, kusvikira pazuva Jehovha raachanisa naro mvura pano panyika, nzara yopera. Mwari ataura shoko rinesimba, atotaura, atopedza shoko. Mwari watopa shoko, Mwari watopedza, waropafadza kudhara. Ufu huri mubheseni umu haufi hwakapera kusvika mvura yanaya. Tumafuta turi muchinhu hatikupeti hwakapera kusvika mvura yanaya. Zvedu zvamutaura kuti kubika tofa zvedu. Mwari ataura kuti hazvipere. Chindipai kamedu kechingwa chichi. Iye akaenda akandoita sezvataura Eria iye mukadzi, naiye Eria neimba yake. Vakadya mazuva mazhinji vari panzvimbo iyoyo. Ufa huna kupera, mafuta haana kupera, mukadzi achingobika chete, munhu waMwari angori ipapo. Kuti hazvoshuva zvamakataura, ufa huna kupera, mafuta haana kupera, tatenda mazuva tichidyawo, munhu waMwari, Mwari akanaka. Mukadzi akufarawo. Tapomwaponesa, Mwari aponesa mweya wangu nemwana wangu, pana dai tafa. Chii chakaita? Ufu wakanga huri mudende, hauna kupera, namafuta akanga ari muchinhu, haana kana kushayikwa, sezvakanga zvarehwa naJehovha mumuromo waEria. Zvino pashure paizvozvo, mwanakomana womukadzi, mwenye weimba, akabva arwara ari pamba ipapo. Kurwara kwake kukanyanya kwazvo kusvikira apererwa nomweya kuti zii tambaratasa, zii mwana afa. Mukadzi akati kuna Eria, ndineiko nemimi munhu waMwari? Makapinda mumba mangu kuti zvivi zvangu zvirangarirwe here naMwari, iye kuti mwanakomana wangu uyu arware afe. Vanhu ndozvavanoita, vanoropafadzwa nerimwe rutivi, asi namwe matambudzirwa nazvayo nerimwe rutivi, vanodzoka kutuka Mwari. Makapinde nemba mangu naMwari,
makapinda nyinyi kuti zvinhu zvangu zvionekwe muna Mwari. Ndatukana nemunhu mutsvene pamapana. Saka zvatoita zvakaipa zvese zvakuonekwa. Saka iyi imhosva iyi. Imi makaviri panapo munhu waMwari. Kuti zvinhu zvedu zvionekwe mwana wangu aurayiwa naMwari. Vakanganwa kuti vakanga vasarwa nezuva rimwe chete kuti vadye vafe. Asi apa vatore mawiki vachidya asina kufa. Kutenda kwavanhu ikoko ndokutenda kuna vanhu izvozvo. Vanotenda kune zvimwe zvakanaka, vanobva vatendesesa kuti aiwa izvi tazviona nemaziso edu saka zvakanaka, saka ndimwari. Umwe dambudziko diki pasaidi rokufa munhu dzinoti dambudziko hombe. Kwapa dambudziko hombe. Dambudziko hombe rauya. Kutenda kuya kwadzima. Shoko raMwari riya rakambotaurwa vatokangana. Vakutoti aiwa nauye kuti zvinhu zvivi zvedu zvaiswa pamberi paMwari, munhu waMwari ndibaisa zvivi zvedu pamberi paMwari zvionekwe. Akati kwaari, ndipe mwanakomana wako. Akamutora pachifuva chomukadzi, akamutakurira, akakwira naye kuimba yekumusoro kwaaigara, akamuradzika panhoo dzake, akadanidzira kuna Jehovha, akati, Jehovha Mwari wangu, makaitireiko chirikadzi yandigere nayo iyi pano, chakaipa chakadai, zvamauraya mwanakomana wake? Akatsivama pamusoro pemukomana katatu, akati pamusoro pemwanakomana akafa. Akadanidzira kuna Jehovha akati, Jehovha Mwari wangu, ndinokumbira mweya womwana uyu ngaudzokerezve kwaari. Jehovha akanzwa inzwi raEriya munhu wake. Mweya womwana ukadzokerazve maari, akararama zvakare mwana. Ipapo Eriya akatora mwana, akaburuka naye paimba yekumusoro, akamuisa mumba, akamupa kuna mai vake. Eriya akati, tarirai, mwana wako mupenyu. Mukadzi akati kuna Eriya, zvino ndinoziva kuti izve shuwa munhu waMwari manini. Uye kuti neshoko raJehovha riri mumuromo menyu ndakazvokwadi manini. Kutenda pane zvinoonekwa, kutenda pane zvinobatika. Saka kana Jehovha asari kumutsira mwana, muprofita waMwari haazati ari profita here. Kana Jehovha ari Jehovha mupenyu, muprofita Eriya shoko ranotaura mukagwa make nderake here raMwari? Ko upfu nemafuta anga ari muchino anga apera, akataurwa nomunhu waMwari kuti hambofa akapera, achitaurwa naMwari, seiko akatenda? Akatenda. Zvirokwazvo shoko ramataura munhu waMwari pera zvokwadi. Ndaufa unaopera, mafuta haana kupera. Asi pandange mwana wangu afa, ndakuti Jehovha warayireko mwana wangu, zvivi zvangu mazviisireko pamberi penyu, mhosva ndiyo munhu waMwari iwewe. Zvokuti dai Eriya asina kukumbira mweya womwana kuti adzoke, mukadzi aifamba achipupura evhangeri kuti munhu waMwari akauya pamusha pangu, akaromba namwana wangu, achekeresa mwana wangu kuti angoya pamusha pangu 2 days 3 days, mwana akabva ashaya. Fake prophet. Ndiye Eriya akachitaurawo. Svika Eriya anoti, nawetka panapa kai, tononzi muyedzo. Panoizwa muyedzo. Unoda kuti usimbise vanhu, kuti vanhu vasimbe pakutenda. Muyedzo uchinge wasvika, ndokuti vanhu vasiwe vakasimba, vasiwe vari pane chimwe chikero, vasiwe vari pane imwe level yekutenda. Panenge paitwa mabasa makuru ekumusoro kutenda. Mwari avatora mwana akati, tore mwana tiwedzere kutenda kwamai avo, kutenda kwavo kwakafa. Ndavanotenda kana zviri zvokudya chete, asi kana iri nawe kuti mwana anomutswa, seiko asikatenda? Tore mweya womwana, mwana akatorwa mweya. Mwana amuka, vakapupura muromo wavo kuti azvishuwa muri munhu waMwari chaiyo. Wose akati munhu waMwari nhasi kuti mwana amuka.
ko pamaidya ufu usikapere nemafuta ari muchideni nani zati ndiri munhu waMwari maiti ndiri kuchanza maiti ndiri munhu wezvemasaramusi vaya vanoita masaramusi taiva munhu wemasaramusi wemajiki chita majiki chikafu chouya kana kuti ndiMwari akaita izvozvo. Saka hama dzangu madzidzei pazvinhu izvi, ivai vanhu vanokutenda. Kutenda kwenyu kusave kutenda kwezvamunoona. NdaMwari zvaanoita musingaoni ndo zvikuru kudarika zvamunoona on the ground. Zvamunoona on the ground, ndatenga mota, ndatenga imba, saka Mwari ariko. Ko nhasi wamunga uchifema kaiwewe, wamunga uchiboiboyi uchifema kaiwewe, wamakudza here Mwari kuna izvozvo zviri padhuze kuti Mwari adzorera mweya wako mumwiri wako ukamuka makiseni uchishama nyayazo. Nhasi kwakanaka, good day ipiko, wamakudza Mwari here iwewe kuti mweya wako adzorera mauri, wapiwa umwe mukana wekutendeuka, wapiwa umwe mukana wekushumbira shoko evhangeri yaMwari, wapiwa mukana wekuswedera kuna Mwari. Tombomira zvezvi zvemudziyo inooneka. Ndakatenga mota saka Mwari ariko. Zvada vasina mari mota ikasikateri. Alright, zvakatenga mota. Ko iwewe kutenda kwako kwakawedzerwa here panziyo yauri kutaura iyi? Haina. Ko mweya uri wadzorerwa mauri iwewe kuti usiku wakaparara mweya ukatorwa. Makiseni wakumuka mweya ukadzorerwa kuti mungachimuka yakwana nguva yekumuka. Wamuka wakudza Mwari here nomweya wadzoka? Hauna. Ko wakatendeuke, ko mweya wako wambouteurira here pamberi paMwari? Hauna. Ko muka unge chibachi ndozviko chigayo chakwamurapinda 6 o'clock uchenge chichibatidzwa chogongenga kusvika 11 o'clock usiku vachivhara ndo pachinodzimwa ipapo upenyu hwemunhu wewe. Urarama ngegenerator nepamurambinda pachigayo, urarama ngechigayo iwewe. Ngomuka ngongenga, chikongenga zuva reso chikongenga. Pamasa yetu kushanda yetu pamasa. Toto kudhaa dzoka kumba uye generator radzima. Makiseni ramuka generator chikongenga, totsvaga mari isusu, totsvaga mari isusu. Zvipiko? Hapana zvawaita. Mweya wako uri kuchema izvezvi mauri, mweya wako une nyota iwewe, unongenga segenerator. Anze sida watsvagi wemari, togona kutsvaga mari. Watsvaga mari uchatsvaga Jesu here, uri murombo iwewe. Hatogona kutsvaga mari. Zvawakagona kutsvaga mari ukatadza kutsvaga Jesu, zvoda kuti hapana zvaunotaura, uri benzi. Kana uchigona kutsvaga mari, chitsvaga Jesu. Tsvaga Jesu. Unongenga zuva rese, wiki rese, mhuri yakaikuziva unouya nguva iwewe. Gara usipo pamba, gara ndiri madhiri. Ndapinda mumaini, zvazodii. Jesu ari kupi? Ako. Kana usiri kutimu yaJesu unoziva kuti timu yaSatani, chida usingade. Haiwa haisi kuita zvinhu zvemari, isusu haisi hatitezese kana mishonga tibate. Aiwa uri ikoko, hauziye chete. Dada usiri ikoko, da uri kuno. Timu idzi mbiri, hazina kuwanda tu matimu, Dhimbare neKepeKepe, hakuna imwe. Uri kuDhimbare neKepeKepe. Tanzi isusu nezvizviko zvino zvimatimu zviri kuuya zvana Scott. Ndova Scott. Scott ipiko? Kune tu matimu. Uri ipi? Jesu here. Kana uzatira Jesu zvapachena nokuti hamuna imwe option, tuma option. Kana usiri kunozvona kuti kwavari ikoko. Ndiani kwavari kwatiri? Ndiani kwavari kwavari? Kana usiri kunamata uri kwatiri, wotoziva kuti uri kwavari ikoko. Saka kana uri kwavari ikoko, takupataridza iwewe ikoko, takupataridza ngochani ikoko, takupataridza vanoromba ikoko, matsotsi ikoko, mbombwe ikoko, fake prophet ikoko, vese vanenge vari ikoko. Iwe uri iko. Haina nabata hangu mishonga, haina handa yakuromba, haina handisa hangu zvimabari, hachazonamata hangu. Haudiwe ikoko. Hausati waziya chete. Dada usire ikoko, dai uchinamata Mwari.
ukaona usatojorodwa uriwo ikoko, kana usatojorodwa chete uriwo ikoko, hausati wawe kana munhu akusaina kutimu anosaina kuti monzi contract yako isaina apa ndo pako apa mataurana kuti iwewe yako package yakamira so takutenga player yamutengo. Zvino player inotengwa kwaMwari manje inotengwa nekubhabhatidzwa yobarwa patsva, ndiko kunonzi mweya yenyu yatengwa naKristu, yakatengwa neropa. Saka iwewe manje kana uchiramba iwe kutengwa neropa zvona kuti uriwe ikoko hausati uri kuno tuma timu chete pauzuri kujorodha sara baba mwanakomana nenda mchete ndo signature yaringochisa kuti aiwa inini arume ndawe kuno. Nyangwe Satani anenge akutooneka kuti uyu achangosvika zvedzungu kwaari ane vakumuchengeta mwana weimba. Izvezvi kana usati uri kuno hausati uri mwana weimba uri kunze kwemusha. Saka Satani anoita zvaanoda madiro acho china ikoko. Nyangwe akasaataka ikoko yonobvunza kuti kusaatakwa ndo kunonzi kupona. Asi kuataka unoziva kuti wakafa kudhara, hauna contract kwatiri, contract yako iri kwaari ikoko. Vamwe vanoshamisa kuti kubva pandakatendeuka ini ndakatanga kupiwa muyedzo mizhinji, saka kunamata hakuna kunaka. Taura kwavanhu ava vasina kukwana ikoko. Nezuva rawakati wakunamata nezuva rawakachinja timu ukati aiwa ina ndichashandira timu enda kushandira timu ine, Satani ndopatanga mataka ipa. Timu yawakushandira itimu yaasingade. Ukaona muchiwirirana so kuti zvese zvikofamba zvikoflowa so oziva kuti you are in the wrong team. You are in the wrong team. Team naula isiriyo. Ibva kutimu iyo haizatiri timu yako. Varume kandiverenge ndiche nchivhara. Zvinovhara namaHebheru 2. Bebata kubva pa2 pa5 namba mukati kusvika ku18. Mavara makuru aripo. Kristu wakaitwa munhu kuti asunungure vanhu pazvivi zvavo. Nawe ndataura ndikati Kristu akabarwa kubva mumubereki wemukadzi. Akabarwa mumubereki wemukadzi kuti ave pano panyika. Afananidzwe nevanhu vari pano panyika kuti pasasazowa nemunhu achafamba achitaura achiti nekuti anga ari Mwari. Umwari hwake hamuna kuiswa ari pano panyika. Umwari hwake hwakazopiwa iye paakafa akaenda kudenga. Saka Jesu pairarama pano panyika aiva munhu sesu. Akabarwa akava mucheche, akayamwa muzamu ramai, akaenda kuchikoro grade 1 nevamwe, akatamba nevamwe, akanyora grade 7 yake akapasa futi. Jesu akakura, akaita mukomana akadzidza. Apedza kuita mukomana akadzidza akaita murume ane simba neuchenjeri. Akazochitanga basa raMwari akuziya zvose. Akaita basa raMwari kusvika pakupedzisira, akatsunga kusvika pakupedzisira ari munhu kusvika awerwa padanda, kusvika azvipa mweya wake kuna Mwari, akaenda kudenga, akandogadzwa ushe kudenga. Asi nguva yese yaiva munhu. Zvireva kuti nguva yese yaiva pasi pevatumwa, aiva pasi pedenga, aisawa pamusoro pedenga nekuti aiva munhu. Zvaiva munhu akangovawo munhu akafanana nezvo, akakunda nyika. Saka seiko iwe uchada kuikunda? Chingo chinoshamisika chatoedza kukunda munhu? Hapana. Kana Ishe wedu akakunda akazotiradza nzira. Ndini nzira yeupenyu, ndini nzira inosvika kuna Baba. Hakuna murume unosvika kuna Baba asi kubudikidza neni. Muzive nzira yekuna Baba ndini nokuti ndakabvapo. Apedza kutaura. Nokuti nyika inozouya. Nyika iyo inozouya iyo yatinoreva haana kuisa pasi pavatumwa, asi munhu akapupura kwazvo pane imwe nzvimbo achiti, ko munhu chinyiko zvamunomufunga, kana mwanakomana womunhu zvamunomushanyira. Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa vekudenga, makamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa, mukaisa zvinhu zvose pasi perutsoka rwake. Zvese zvikatorwa, iye akatorwa apa akaiswa pamusoro pezvinhu zvese zvikaenda pasi perutsoka rwake. Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa, mukamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa, mukaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. Nokuti pakuisa kwake zvinhu zvose pasi pake, haana kusiya kana chimwe chinhu chipi zvacho chisina kuiswa pasi petsoka dzake.
asi zvino tigere kuona kuti zvinhu zvose zvakaitwa pasi pake, asi tinomuona iye Jesu wakaitwa muduku zvishoma kuvatumwa, akashongedzwa korona yekubwinya nokukudzwa nokuda kwekutambudzika kworufu, kuti nenyasha dzaMwari anzwe rufu nekuda kwekose kwavanhu vose. Nokuti zvakanga zvakafanira kuti iye wakaitirwa zvinhu zvose izvi uye wakaita zvinhu zvose zvive pano panyika, pakuisa kwake vanakomana vazhinji vokubwinya, akwanise mutungamiriri wokuponeswa kwavo vose isu tese nekutenda nenzira yekutambudzika. Nekuti uyo unovaita vatsvene naivo vanoitwa vatsvene vose vakabva kune mumwe chete, nemhaka iyi haana kana nyadzi kuvaidza hama iyezvi zvaanoti, ndichaparidzira hama dzangu zita renyu Baba, ndichakuimbirai pakati pekereke, uyezve ndichatenda kwaari. Uyezve tarira, ndini navana vandakapiwa naMwari iyemi nesu. Naizvozvo vana zvavakagoverwa ropa nenyama naiyewo vakagovana navo pana izvozvo, kuti nekufa kwake iye Kristu iye aparadze uyo unosimba rworufu, iye diablos. Ndaane simba rerufu ndiye diablos, Satani ndiye muurayi mukuru, ndiye anoita zvokuuraya, haana chana upenyu maari. Zvino mwanakomana waMwari akapiwa simba naMwari, akagovana iye neropa nenyama kunesu isu, kuti apiwe simba arwise munhu ane simba rerufu, iye diablos, agosunungura avo vaiva varanda paupenyu hwavo hwose nokuda kwokutya rufu. Saka ukaona uzati watendeuka uri muranda kuna rufu, unenge uchimutya rufu, ndikadai ndinofa, ndikadai zvinouraya, hauzati watendeuka. Zvinofa nyama yako, mweya wako unoteera mabasa ezvakafa, unofawo zvakare. Asi mupenyu aripo, akauya akatipa upenyu, akatipa upenyu zvakadaro kuti tikatenda kwaari tikova sekugovana kwatikaita ropa nenyama dzake iye Ishe wedu, kuti tikunde rufu zvaakakunda rufu. Iye rufu hasisina simba nesu, nokuti akakundwa nababa vedu rufu. Nokuti zviro kwazvo haabatsiri vatumwa, asi unobatsira vana vaAbhurahama iyemi neni. Naizvozvo vakafanira kuti aenzaniswe nehama dzake pazvinhu zvose. Kuenzaniswa nehama dzake, hama dzake ndiani? Tisu. Toenzaniswa naKristu pazvinhu zvose, kuti ave muprista mukuru une ngoni, wakatendeka pazvinhu zvaMwari, kuti adzikinure zvivi zvavanhu. Nokuti zvaakatambudzika iye amene pakuidzwa kwake unogona kubatsira vanoidzwa. Wakaipa akamutora akamisa pamusoro, akaidza Ishe, kana uriwe Ishe jamba, zvakanyorwa mumagwaro chinzi ukajamba kana tukarwa rwere padombo. Satani akauya akaidza Ishe, kana wane nzara chinja dombo rikudye. Zvino kana iye akaidzwa, akakunda kuidzwa, nezivo anotibatsira kukunda kuidzwa kwatiinako kwatinopiwa naSatani. Saka miedzo yose inouya tinoikundiswa, zvose zvinouya tinozvikundiswa, namo namatambudziko anouya tinomakundiswa, nokuti Ishe wedu wakamararama. Zvose zvakararamwa naIshe tinozvikundiswa. Satani akauya kwauri, unokundiswa. Zvipi nezvipi, urwere, utere, zvose unokundiswa. Zvose zvakaiswa pasi pake. Asi shoko retarati tichigere kuona kuti zvose zvakaiswa pasi pake zvicharatidzwa zuva rekupedzesera rekuguma kwenyika. Zuva rekuuya kweushe hwaMwari ndipo pakuchana kubwinya kwaIshe, kuti korona yakaiswa pamusoro pake rekubwinya kwainoita muchaona kuti aiwa arume kana makarasika motoona kuti arume takatamisa nguva. Ishe wedu nesimba rainaro nekubwinya kwaainako,
simba nokubwinya zvakaiswa kwaari, korona ikagadzwa musoro make, akapiwa zvose, denga napanyika, mabvi ose akagwadama pamberi pake. Inawe kuti hamudi kuitenda, asi muchazoiratidzwa pazuva rokupedza sei. Kana mairatidzwa musairatidzwa muri kurong team. Mukairatidzwa muri kurong team muchaungudza nokusingaperi. Asi ratidzwai nawe muri kutimu yake kuti mukudze Mwari, kuti mudzorere mbiri kudenga. Aiwa nenzira dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke, ndoti kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngave panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi. Amen.